Aye, by the way, imi vana mipepa na pepa. Ah. Pep. Chibudai. Iwe. Aye, ngatibude sapana. Mana wesa. Oh. Yeah? Kana chazima ndati usashaga chini. Asiyo washinga. Asiyane ndaenda ndaudza kuti ndikuenda kuhuni vakati ahoraiti ndiri kutendera padhuze. Saka pai vakazisara vazokwidza kumusoro kwamhenosaidi kwaangaenda mheni kuto. Ndekwaonwa ikoko achitanzi anga achifunga zvokuti auda kuzosungirira. Zvakugumbura iyo. Beta ndifa. Saka muti zvitori nani kuti mufe. Pane kuti mupomerwe zvinhu zvamusina. Saka ndozvakurwadzai zvanga zvakupai kuti muende kugomo kuti muzvisungirire. Chete. But yes, no chirega zvakwa zvapera so chiregera yenu. Tauya isu nevava aiwa. Chiregera nyaya dzese vato. Nyaya dzese tadzinza. Inini ndinonziva Aroma. Ndinosenza pamurereka. Pane chiitiko chaitika nhasi. Mumashure mekunge takagara tiri kumashops uko. Pauya vamwe vanonzi vachuma vachiti ndaona amai vachida kuzvisungirira. Amai ava vanzi vakabatwa uroi kunoko hamheno kuti zviri kufamba sei. Saka tauya nemi mumaoko menyu mapurisa. Tikati zvitsvene ndobva ndati amai ava ndavaziva. Ndobva ndadaidza vana vavo. Ndadaidza vana vavo. Lucky enough kanzira vanga varipo. Vauyawo pangatiri. Ndobva tatsanangura pai ndobva tabva ipapo. Vana vavo ndobva vatora mai vai. Vatora mai vai. Ndobva tati kanzira tisiye zvinhu zvakadai so. Ngatiendei kune vanhu vari kushandira vanhu. Shuwa tauya nakanzira nemapurisa anokwana kuita 3. Ini ndini wechitatu, 2 mapurisa neni wechitatu. Saka vadaro tauya tasvikira pamba panga payana ana chiremba chekutanga tichibvunza kuti ana chiremba vari pano tanzi ana chiremba havapo hameno kwavari kuvari uko. Ndo chekutanga. Chechipiri tazogara paipa vaona kuti hatisi kubva. Ndo pawazoona kuti pawadaidza kanzira pindai muno. Kanzira ndobva wapinda mumba. Kanzira ndobva wandidaidza inini vakati no. Va Mr. Roma pindai muno. Vanhu vatiri kuda vari bubi vari muno. Right, tapinda muya. Taedza kuvapa yambiro yekuti imimi pane amai vangada kusungirira nekuda kwenyu imimi ndimune kozi. Kana muchiita zvinhu zvenyu itai murunyararo. Pane ruzha rakuitika muno mumakutokonzeresa. Hatisi kuti tiri kukudzivisai. Asi tiri kuti isusu itai asi murunyararo. Kanzira vanga varipo. Vabva vambotiraya kuda kuramba kuti no isusu amai vavo hatina kuvashandira muno takashandira vanhu vatatu. Ndikati no imimi we know better nesuro ranga ndiri muno ndaiona zvaiitika. Saka imimi pakashandirwa gogo ava ima muripo? Nanga ndiripo. Alright. Tapfuurira nyumberi. Pakabva dhishi ravakaenda kunotora ivo nechisimba. Gogo vakaenda vachida kunoshandirwa kuti vararame sevanhu vari kushupikana nekurwadzirwa kwemiri. Vaendobva vati kumba kwenyu kune chinhu. Ndobva vaenda kumba kwamai vai. Ndobva vanongonosimudza dhishi ranga rine mbacha. Ndobva vafamba naro masikati machena vanhu vachiona dhishi iroro. Ndokusvika naro uko. Vasvika naro uko. Ini ndobva ndateera. Havana kuziva kuti ari kuteera mupurisa. Ndobva ndateera ndichida kuti ndione exactly what is happening. Ndobva vatora eupfu. Ndobva vapfumbatisa amai vai. Ndobva vadira mupfumuya mwe mumbacha.
mudhishi ndobva vabuditsa chinhu checho vakati chinhu ichi ndechenyu. Mwana wavo ndobva abvuta chinhu ichocho, mwana waambwe achinzi ndechavo, ndobva abvuta achinzi ngatibvurei tione kuti mukati munei, ndobva varambira. Takasvika pakudhonzera pakusvika pamusuwo tira kuti tipinde mumba imomo tione kuti munei muchinhu ichi, ndobva varamba vakati imimi mumba mupinde, ndobva ndadzoka. Ndoda kuti ndikuudzei nhasi inini ndamunhu ndakura, ndane 63 years dzekuberekewa, ndakaona zvakawanda zvandakaona. Vanhu vaitsilaya hakuna zvakafanana nezvakadaro, hakuna zvakafanana nezvakadaro. Asi kuti dai vakati imimi endai munotora chinhu chenyu chirumba menyu megani munotora dhishi rakadai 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 rakadai, asi ivo ndivo vakaenda vaine mbasha dzavo. Hapana chokwadi chatinobhirivha apa. That's why ava amai ava vari kuramba pamusana paizvozvo. Vauda kuzviuraya nepamusana pani penyanga idzi. Saka amai ava vatotaura kuti ndo chikonzero chavangaida kuzviuraya. Vatotaura. Tatosvika pamba pavo tiri mapurisa 3 nakansura wechi4 tichiedza kuvakanzura vachitoramba kudya nanhasi havasi kudya neproblemu iyoyo, the same problem iyoyo. Hakusi kureva kuti ivo ndo ana chiremba watanga kusvika kuno kuti tingavavengi. Tinotori nana chiremba vakawanda vari muno munharaunda, but panongoitwa chinyararire. But ava izvozvi 3 days ago manga mune ruzha, ndikunyepa here, manga mune ruzha rakanyanya komboni yese kutoita kunge pane zvimwe zvinhu zvakaitika. Vandizvokuti mutembero uyu vari kurwara ivo ndakati ime kuti muende mungangangaka dzakadai dzisiyana inazo indinoyo asati vaendapo. Pamusoro paizvozvo ndobva ndapinda amba ndotomorara ivo vari panzava. Iye ndisingazeti paakabuda panzava ndaifunza kuti pamwe arungomira ndobva varidza asvika ndobva asumuka ndobva aenda kuyo vapfeka bhutsu dzavo dzavaipinda ndokuenda kuyo. Ndakazoona vadzoka bhutsu dzavanadzo mumaoko achiti ndaudza kuti bvisai bhutsu muzodzoka muende katora munhu amunenga muinaye. Ndokuya azotora ine manje ikati semunhu asingatauri hakuna chaanedudza ndokuini bhutsu dzangu ndobva ndapfeka ndobva ndadzisiya wapa. Ndobva taenda tese kuyo ndobva ndasvika vanzi agara yako ndobva ndibasa pane chitsvimbo chavo chipfupi chakadai ndobva tibatai chitsvimbo ichi ndobva ndangobata semunhu ndine mumwe wangu ari kurwara handisi kuziva chii chiri kuitika. Akati pane zvinhu zvataona apa zvikuba zvinoda kubvisira. Ndati kana muchikwanisa kuita zvamunokwanisa itai. Ndozvatainga kuno ndine umwe wangu ari kunzwa zimba akudotati aitewo zvakanaka ndisingazivi kuti pane zvimwe zvaanenge achiitawo mazuva musiyana handaziva. Isu amwe meziyasi kutaura kana kutaita zvakawanda hazvikwanisi. Ndobva ati handei kumba munongoziva mhomho yemunonkombo pane tange paita chimwe chinhu nese vanhu unonyara munhu mukuru kana kuti utaure kuti ndamiri wese neneta. Ndikati shit, saka ndezvinhu zviri kuitika kuti pane n'anga idzi. Kana mese nyika ndafamba nawo kwakawanda n'anga dzakawandisa maprofita akawandisa ndichifamba nawo kuti ndikwanise kuti vamwe angakwanisa kududza kutaura but zvokuramba vaba ndawesta mari isana mumira kana kubasa mari yakanira isi yaipera kunavo isingabatsiro kana nemwana chingozviita kuti mudzimai ndindakaroora handingamurasirei hama dzacho vandikafona kuti kuno kusongodza kuti orit chaurisingaite se ivhati maona nokuti ndini wacho kuti ndipota ndichatarisa inandatoziva kuti masoro pane patida kuziva imimi ava mai mazoenda ikoko chii chakaitika kuti satakazoenda uku ndobva hanzi gara yako padanda repayako uku vanhu vese akafora kaka ndofunga manga murimo mukati mudandepazakasvika hanzi gara yavo ndovatagara nzi ndobva auisa chitsumbo chachipo chitsumbo chichirefu kadai abva atibatai pamusoro pacho ndobva ndatibatai takagara tese neadzimai ari apa ndokungobata isingazoti chii chiri kuitika ndobva ati hakumba kwenyu kune chinhu zvinoda kubviswa chichi ndati kune chinhu kana pane chinhu muchibvisai kana wanda pane chinhu ndobva auya kati handei ndepangazona mhomho yese yakuuya kuno maiona ndokuuya yese mhomho ndokubva iyoti kusvika pang'anga yakamamira ikapinda mumba pane bhavhu rimwe nembacha dzakawachiwa kare mbacha raakatakura mbacha dzakawanda muye dzakawachiwa kare rega arigara achirongedza bhavhu iyo risina kana chinhu kare
ndongosvika pabhafu paya mune mbacha riri kumakumbo komubhedha kwe ndokubva apinza maoko yake n'anga ye ndobva apinza maoko ndobva atoti paangabudisa maoko achi ari mukati sombacha manje bhavhu rida kutakurwa kuti riende kumba kwacho ikoko ndipo mukaona bhavhu rakatakwa nembacha kuya kumba kuya ndobva ragadzika ndikara ndikakwanisa kuvarambidza nokuti zvinhu zvacho wafumura kara hapana zvingamusi ndipo akasvika kutakura paipa akazoenda pakati gadzika yavo ndobva agadzika paipa maoko akabata mbacha mukati samuri kuti mimi vasvika ubva vabata dish rakatakurwa so nechidhishi ranga riri mumba ndobva varitakura vakati handei kumba kuri akatanga kupinza maoko tichiri mumba mangu ndobva akapinza maoko munenge mbacha mwewo achibata achizunza mbacha dziye mwaya mpupu ine mwaya mpupu tizo achizunza yobanga achidhingiri pamwe ndepanenge achiisa kanhu kacho haungazive tiiri kuda kufumurisa maoko ndepa pakataiwa titakure nembacha dzisi takure nedhishi rese ndotakura nedhishi pamakana dhishi ndosvika kwendo vatagadzisiwa panze pa vakati gara apa neadzimai ndobva atora chimwe chitsingwa chiringa chihuni vatibatai pasoro pachena ndikubata vati pane chinhu chiri kumbawo ndepamakazoona paya paakazopinza pane vanhu vese achiona paya vanenge dati vanhu vese achiona mwaya udaiso ndobva atanga kuti pinza pachafuti mwenye nekuti anga tichiti pachena adzi chimumbacha ati mbacha dzakawachiwa imukuzoona sei ndopa akazosvika kuya akazobata kamuka akazobvisa kaya kanenge kadhori kakairatidzwa kanga kaita kunge kadhori kanenge kadhori so kungazoti kakaini kadikiti kanenge kumachira kokusona ndikati shuwa kanhu akashuwa nga uchidhiwa mahere kana akachiona achiratidza payani achidii vanhu achitora makamera achidii unyadzisa zviko zvingati chii kana uchida mari kana uda chikafu mutaura chokwadi akazosvika paya akati kanhu kanabata akachichiita akazoti tapedza paya apa akati chipinda mumataka ndo tapinda mumba muyo atakapinda mumba muyo ngaabhonga mumba muyo anti apa ndaiteda 2 mombe chaidzo ati 2 mombe dzei mombe 2 dzokupa dzei aiwa pamwe nechibaga ndikuda 3 bhegi dzene dzechibaga taamudaro ndikuda so ndakatengesa wanisagara chibaga ndingati pane 5 days ago takangonzwa vanhu vachiita noise kumaraini kunonzi kuma C pakati pema C nema-D saka takazonzwa kuti kuna ana tsikamutanda vari ikoko ndivana tsikamutanda here kana kuti saka ini semunhu asiri mazviri hanini nazvo ndakamboramba ndakanyarara but all the 5 days dzapera idzi there has been an activity yekuti vanhu vari kufamba up and down the compound moza panoitika chinhu vana vadiki vanoti vanhu vari ngonzi vabatirwa chakati takunotora chinhu chakati kumba kwamai anhingi takunotora chakati saka chazonyanya kundibata today ndechekuti icho ndichitobva kufamu ndaona mapurisa vaine mumwe fama ari about 4 km away from here aine vamwe mbuya ava condition yavo voice ravo rinonetsa havadi haribudi vakangoitawo problem vati vakura about kuma7 years hanzi ivo vaonekwa nemudzimai wavachuma vari 4 km away from here vachiinda kunozvisungirira vatotaura kuti anoinda kunozviuraya uko ndanzi nemushonga ndiri kuroya saka vadaro izvo vachuma vaya vauya vakaita handover mai vaya kunani kune mapurisa veneighborhood watch vari around veneighborhood watch vabva vanodedzawo zvikanzi ndo situation iri panapa tikati nochindai munovasiya kumba kwavo mubva masiyira vana vacho make sure kuti mai ava vadi havabudi then inini nekubatwa kwandaita indabva ndati no mapurisa chende tinoona n'anga idzi maitiro avari kuita tivatsiudze kuti of course there has been an activity mucommunity community leader zvinoitika mucommunity nyange vasina kuya kuzoti taakudai vachitaura kwandiri inini ndangoti regai ndinovaconfront ndavaona ndikavataura kuti ano chii chiri kuitika panapa masvikira ndaita pamba pacho tapindawo mumba takupindawo mumba but vanga vachida kuti tibise hembe
tibiseni bhutsi kana imini bhutsi inini handizvigona hazvisi izvo zvangu ini ndabva dadi ndapinda nemapurisa mubva tagara pasi mubva tamubvunza tikati no pana mai vanga vakuzvisungirira vakati makavashandira pano here kekutanga vamboramba but azobvuma hake adaro izvo iye atsanangura muitiro waanoita tikati no isusu we don't expect kuti kana munhu achinoshandirwa hatiti vanhu vaenda kun'anga kudhara kwainzi kugata kana pakafa munhu vanhu vanoenda vanhu vechikuru voenda zviri secret kwete zvokuti musha wese unozara ipapo saka tavabvunza vatsanangura mushandiro wavanodi wavanoita vanotaura kuti todai kusvika tazoya kuno tavaona muchembere zviri kuvabata vanotaura nemasaini semunhu akarisina kuita sign language vari kungoti tanda kufunga kuzviuraya because zviri kundirwadza pamwoyo chikafu up to now kubva makusena havana kudya nekuda kwezvo then tazofonera baba vacho vanga vatodzokera kunovatsvagawo semunhu ambingaenda hake kuhune basco pano yandikutongoziya kana kanhu kacho kakabudisa kuti ndikazereka chii hapana kuti kanoshanda chii makakapiswa akakapisa kuye kumba kwavo akazi kapisa akakabata kankomana ako Fatia kaanga avhunduka mfana akati ngalipe kunda kuti ndikaparura ndikaona varamba akati agigiri panzeka nokuti Fatia akazokundiwa manje pao nokuti anga ali ega wewe wamurutaura ndemwana ine mashandiro angu zita rokuberekwa ndonzi Chokwadi Life rebasa ndonzi Sekuru Bhanyangu. Gogo zvavakaita vakauya kuzokumbira vega kuti kumba kwangu hakusikurarika ndibatsirei. Gogo ndobva tavabatsira, hakuna akapinda mumba mavo. Gogo vakaenda vega vakatora dhishi ravo ranga rine hembe dzavo ndobva vabatsirwa. Vabatsirwa gogo havana kana chavakatorerwa kana chimwe chete. Gogo chakakwanisa kubhadhara vakapasa 2 bhaketi dzechibage chete dzavakatenda nadzo. Hapana kana chavakanzi vaita. Hatizozivi zototishamisa tichinzwa kuti gogo vanzi vada kuzvisungirira. Zototishamisa kuti chii chaitika nekuti tatovabatsira nhasi makusena vakatouya murume wacho mudaro achiti gumbo rangu iri ndipe mushonga kuti pagumbo rangu riti sei kudzimba kwariri kuita zvitie zvakanaka ndimodzoka masikati takatomira kutodzoka kwavo mudare hatina problem naweni. Gogo chinhu chavanga ndafanga nemudende wavanga nawo ndo kamudende kavanga vana kadiki ndo kavanga naka mudhishi ranga vana ranga nhembe dzavo hembe dhishi ranga nhembe dzakudhara nekuti isusu takatovaudza kuti kana pabasa rataita tatobvisawo kubatsira kwatakuitai makasvika kumba chiregai kubata mushonga zvakare makanobata mushonga zvakare zvinokukanganisai nayo inoitika patinobatsira makanobatsira muri vanhu 2 kati muri vanhu 3 vanhu vanodzoka vekupandikira zvakare kuti maakuita basa rekutengewa saka takiti takaitawo 3-4 vanhu vachiona zvova neumbo kuti panodzi paitika dambudziko nharaunda yokwanisa kukupupurira kuti aiwa zvatinoita izvi vana sekuru vanoita pachena nekuti takada kuzviita secret taakutengewa takada kuzviita secret hatichabatsira vanhu nekuti ndikazviita secret ndakapiwa mari ndakoshesa mari handichakoshesa kubatsira vanhu. Chandinoona ndechokuti munhu anokwanisa kuzviuraya ndapomerwa inini kuti ndiri chinhu chakati chandisina kana zvinoitika mangwana ivo vacho vanotaura kuti iwe uri muroyi saka ndiri kupa mushonga uyu kuti zvipere mushonga wanenge achipa dzinenge iri poison waita 2 days time unenge wafa unza kuti maona ndiye mushonga wandakaita sei andakataura kuti munhu wechi muroyi. Ndakaenda palast cup ndakasvika ndikamwiswa zvimushonga nzodzi yangu achirwara manje pano mwana unzi palast cup pana akabatwa nekensa nzodzi yangu akazofira kuningiriko. Ndakasvika ipapo ndobva ndakamwiswa kapoto kadiki kadai so kakaita kunge kane wine mukati ndobva azokandibheura ndobva ndabheura enda unogara kunze after 1 hour kana waita 1 hour utasa kupi kudenga. Ndakakorwa inini kuti ndadhakwa ndati ndakatasa kudenga soka yaona mafilimu evanhu chichi nevamwe vanenge ndinava padhuze apa vacho semhuti tamwiswa mushonga wayo mwari kuti ndikuona chakati icho ini ndoti zvishosho ndikuona chinhu chakati icho saka
patozoenda mwemo kuti TV wazoiona here kudenga pano wangoita kudenga ndati andachiona zvimwe zvinhu zvakadai so ndakabva kuAlaska ndikauya kuno nekabhodhoro kakandipaka ndakadhakwa kuita kunge dzinguva namadoro ndakazotakura namai mangwanya parodhi ndine bhasikoro ndichibva kuLasden muchiri kuyeuka here zuva lero zvachibaiko ndakadhakwa ndikata 2 days ndakadhakwa nezvimishonga izvozvo zvandadapiwa kuti ndimwe kuti ndione zvinhu zviri maionei taingoona mafirimu ngeTV kunge tuvanhu turi kufamba kudenga uku kana pikicha yemumwe munhu so because unongoramba watarisa chiri kudenga kumakore alright saka imi makatozoona kuti apa ndakangodhakiswa nechimwe chinhu chandisiri kuziva kuti iko kumba kwake nganga wacho akazopindurwa mumba akabirwa kose asina kuuraya vanhu vacho iva vakamubira akasvika mumba akamutorera masofa akamutorera chi muchiruziva story hamuna mbwenzi yakaitika ipo paAlaska. Ndinonzi Edith Magera. Takabasirwa dambudziko redu nasekuru Bvanyangu. Ndine mwana womukoma wangu akadamburwa zvigunwe nechigayo. Takabatsirwa takaenda naye kuchipatara takanzi timudzosere tamudzosa akabatsirwa izvezvi mwana aright asi mbuya vake amai baba vake ndo vakudambuka zvigunwe sezvaaita sezvakaita mwana vari kutodzoka kuno kuzokumbira regerwa nasekuru Bvanyangu nekuti pavakabvunziwa vakaramba kuti handizvizive kuti mwana adambuka sei zvigunwe saka ndinongokurudzira kuti sekuru Bvanyangu ngavabatsire vanhu sekuti batsiro kwavakaita sei kwavakatiita saka tiri kutongokurudzira kuti vanhu ngavauye vabatsirwe matambudziko avo. Wameona? Iwe mdada